Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chatunga Mugabe achiseka Mike Chimombe akadonha achibuda mutraki yanga yekujere achienda kukoti on Monday. Zvova izvo zvaita kuti vazukuru vaMbuya neHanda vanakirwe. Chatunga afawo nekuseka achiti imbavha idzi ngadzife, hatina basa nadzo. Vazukuru vaMbuya neHanda aripo mumwe munhu auya akati hopefully this show is not just another distraction, and hopefully it's not the latest season of catch and release. Mumwe akati Koma leg irons would have avoided that. Mumwe akati due to the injuries sustained, he now requires evaluation to stand trial. Mumwe akati ko asima leg iron akapera here, such serious criminals deserved one to be in double leg iron sana job scala. Ndozvataurwa nevanhu vakawanda. Vanhu vafa nekuseka vachiti ngadzife imbavha, kudai akadonha akatikoka musana kana kudai atyoka adonha kana akafira ipapo. Ndozvazvitaurwa naChatunga nevazukuru vaMbuya neHanda vachiti ko iyese asina kuiswa maleg in because vanhu vakaita sana Job Scala nana Hopewell Chinoz vaya vakaiswa maleg in, vanhu vasitombori mbavha, vanhu vasingambofi vakatiza, asi uyu manje ari pariski yekutiza asi haana kuiswa maleg in. Saka zviri right adonhera pasi, tanakirwa, vanhu vafara zvisingaiti vachiti that's very good. So guys, handizivi tinoti kudi, asi aripo mapictures ake Mike Chimombe, munofanira kuseka mukatarisa akatodonha zvinonyadzisa zvazvo. Dzimwe nguva tosekera tichiti kana uine mari, kuti une mari kana kuti hauna mari, dzimwe nguva unozongonyara, unoshaura kuti onyarirepi. Kana mukatarisa mapictures achona munofanira kuseka. Zvinova izvo zvachiita kuti vazukuru vaMbuya neHanda vanakirwe. Saka nesuwo seTFA Files tinokupa yedu idea tichinyatsotarisa kuti nyaya iri kubva kupi ichienda kupi. Isu kana tikatarisa tinotarisa tichiona kuti aiwa Mike Chimombe apa aita chitsotsi, anga achiitira kuti kukoti vasanotongwe, asi nyaya haimbofi yakapera. Achazama kuita zvese zvaanoda kuitira kuti atize kuti asungwe. Ndozvatiri kuona isusu seTFA Files. Handizivi kuti munoti kudii nazvo guys, tachikumbira kuti mucommente down below because dzakadonha blazo apa dzakati kureba, dzakadonha zvisingaite, zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Varipo vamwe vanhu vaidedza kuti hatirambi zvedu imbavha, but pakuzodonha muzimota ere uchienda kunodonhera pasi, zvinhu zvinorwadza. Vamwe vanhu vari kuti aiwa dai angoiswa maleg in, kudai zvese zvisina kuitika izvi. Mbavha yekupedzisira ndo yanga achitofanira kuti aiswe maleg in. Vaisa vanhu vakaita sana Job Scala, vana Daddy Hopewell, vanhu vasina mhosva dzavanenge vapara. Mbavha chaidzo dziri panhingikiro yekuti vanhu dzinogona kutiza hadziiswe. Mukatarisa seWickned ndiye akakonzeresa zvese izvi. Ari kupi? Ari kuDubai, ari kuenjoya dzake mari, akatobuda nezuro achidedzera kuti iye imain actor haambofi akasungwa kana kufa. Thank you so much.